Ari acho izvezvika. Chirega indisiye Sekuru Banda. Moda kuvasiya pa na Mbuya Sithole. Moda kuvasiya pa Sekuru Banda kana vane mayo. Mongo pa Sekuru Banda Mbuya Sithole vanozondizivisa zvangu kuti mari yaita. Saka internet ane kuramba chikuira vasikana. Sekuru Banda mupiwe mani. Mirai ndinotora pane ndimbonaona kuti aiwa andimanga mashamba unai. Aiwa. Ai